Ati munonzani imi? Patience Chikuka. Basa renyu nderei? Ndotengesa bonde. Munotengesa bonde. Tanzwa muchiti munotengesera mumacheki. Chekutanga sei makatsarudza macheki? Macheki? Ndo mandakazvarirwa ndikakurira. Uri chizvarwa chemuno? Kumba vanoziva ndo zvaunoita? Dzimwe hanzvadzi dzangu dzinozviziva asi dzimwe dzacho hadzizivi. Une mhuri here iwe pachako? Nditori newana. Wekutanga ane 21, wechi2 ane 18, wechi3 ane 8. Wakamboroorwa here? Ndakatombororwa. Ndobva wabvirei? Nditori nemuchato. Muchato? 5.11. Ndiwo muchato wauinawo? Saka makaudamburisa here muchato usati? Hatisati. Nokuti baba wacho hawapo, wakatiza kuenda kuSouth. Ndokwavari. Imimi panapa tanzwa uchiti basa iri munorigona chaizvo. Munoona sei kuti basa rekutengesa mwiri rebonde munorigona? Munozviyera sei? Mune chikero chamunoshandisa here kuti muzozviti munozvigona? Munorigona noti ndotora mari. Unotora mari? Pabhawa, Mudunhu rino reMashonaland East munove ndio mune macheke. Mungazvisepe chingani kana muine kumwe kwamunoziva kuti? Tinozisa panumber 2. Ezvo, panumber 2? Panotoone vari panumber 1? Musami. Musami vari papa? Musami ine tuma 13, 12, 13, 15. Pamusami vari papi chaipo? Vari pamashops. Handi pamashops epamusami, pacross pabhora. Pacross apo? Pamusami. Kuseri kwavo kune marooms awanovakirwa, mari dzemashops wane dzimba dzinenge dziri kuseri kwemabhawa awo. Saka ivo vanokukundai? Pamusami pane mauri akawandisa. Nemhaka yezera? Zera varume vazhinji mazuva ano vakuteera zera because vakuziva kuti ndikaenda kune munhu mukuru akuziva zvari. Kuno vakauya ive kwamusami munonzwa sei? Vanombouya here kuno kumacheki? Vanotouya, tinotovagamuchira nokuti tingori nhunzi dzakasangana padhodhi. Hapana muri dzebhawa, hakuna munhu anotonga munhu mubhawa. Nokuti inini ndichazodawo kuenda ikoko, kunotsvagira mari ikoko. Because tinonzi kuita mari ngori munyowani panzvimbo. Imi sisi zita renyu iro ramataura iroro. Tiri kuti isisu pasvondo kana pamwedzi mungasangana nevarume vangani mubasa renyu? Pasvondo ndosvika kuma 30 kana 25. Mune chamunoshandisa here? Munonwa here? Munodhakwa? Ndinodhakwa. Munonwa chii? Ndoputa mbanje, ndoputa Madison. Asi ndikaputa hangu kana kuti ndinoti nhasi ndoda kudhakwa handizvo Kecha. Mbanje yamunoputa munozere kuti mbanje yaibvumidzwa? Ndozviziva. Asi munongoita zveku? Ndinongoita zvangu. Munoiwana kupi? Kwandinozoiwana ina handizivi, banongonziwo tasunga tete. Ndobhema. Saka kunze kwokuputa mbanje mune zvimwe zvinodhaka here zvamunoputa? Chikwete. Kunze kwedoro nempanje nefodya Madison chete. Hati chakaita kuti muende mubasa reirori rekutengesa bonde chii? Inini ngatori musikanzwa chaiyo. Chikoro ndaigona zvekuti musikanzwa chaiyo, ndasina kana nyanaimbosvaya. Ngatori musikanzwa kuda kwangu nini. Hapana here pamunombokanganiswa nevamunotora iva muri kuti munovati maclient? Paripo. Vanokuita ise? Umwe wacho anouya obva ati inini handisi kuda nekondomu. Umwe wacho anouya obva akukwira, obva akutorera futi mari yacho, obva akurova. Muri kuona? Asi mazuva ano nemaorganizations aakwayo taakufara nokuti vari kuuya vachitidzidzisa kuita maworkshop nesu kuti tizive patimire, kuti tatoone marights. Kono chinda kuziva kuti ndikasungwa kudhara taimbotya kuti tikaenda papolisi, mapurisa anotanga kubvunza waitwa sei, kuti ucharipota nyaya yako haichabudi. Asi mazuva ano taakuziva kuti kungoti ndoda kuenda kuVFU. Uko? Ndokwata kunopedzerana ikoko. Iwo unoita ngo nemavende wataura nyaya yekuti munombokanganiswa. Ukurohwa here mubasa? Ndakatorohwa nechikomba chandaigara nacho. Hanzi uri kuitei Mubhawa? Iye aimushure meungani ndidzinga mumba make. Ndikati aiwa kanda kuinhangu Mubhawa. Kana chiri chikomba anga akutora Mubhawa here akanga atonditora Mubhawa mufungi. Asi uchingowana anoda kuroora izvino? Ndinotoenda. Kuroorwa ndotoda. Otogara pamba? Iye akatondiroora urowa uchaitogara zvakanaka, zvaitochiwa nevanhu vese vachitatema toregedza chiuri. But izvozvo handichadi. Chausadi chifi? Handichada kana chinonzi marriage. Ndautoda singulars. Ndo chii ichocho? Single lady. Single ndongozvitira hangu ndiri ndega. Because hapana chandinomboti ndakaroorerwa. Iri kungondinyenga $5 iyoyo.
makanzi imi matangirwa maprojects kuwanzokera kumusha unorima unoda here wakandipa mari president wakandipa mari yekuti iyi mari tractor yako iyi mainputs aya gara apa ndoenda nokuti ndiri kukura handisi kuramba ndiri mwana mudiki ke uri kutarisira kuti uchasiya basa rako iri kana makore iye zvino makore mangani unosiya wapa makore mangani izvezvi ndine 38 saka uchasiya wane makore kana zvinhu zvanaka kana ndatowana pekugara newana wangu nekurima ndopuwa mari maprojects kana iri loni todzoserawo kambijana mbijana iye zvino vana vawina vakura zvokuti vari kuenda kuchikoro here wamwe 2 wakapedza form 6 neform 4 kwasara vangani kwasara kari grade 1 kandakatozvara ndiri pamushonga kari negative asi mushonga yako ndinotora zvakanaka ndatoone 17 years ndiri kunwa mapiritsi zvikomba zvako zvinoziva here kuti zvikomba zvangu handiwige mapiritsi ndogadzika mapiritsi angu panogara mafuta ndo interview yako kuda nyoro kwandiri kana kusada ipapa nokuti handidi zvekuzorohwa futi kasi une nguva yausingashandise dzivirirewo uchiziva kuti une chirwere aiwaka iwe unouya nenobva wandida unomuitira utsinye nokuti kanenge kachionerwa Mubhawa kakachena saka da unomuitira utsinye saka hapana utsinye hwauri kundiitira because ini ndendakatongogadzika kawangu ini nditotokuitira utsinye kupfuura iwewe saka pane pamwe pekuti muri kusangana nevarume musina dziviriro asi uchiziva iwe kuti ndo zvauri asi nomuudza murume otobvuma ameno zvake ototi hazvina mhosva kuda kana kusada zvaakauri saka kuti muri kutosangana nevarume tinotosangana navo vamwe vanototi handitodiko ndo murinovava nenguva ino yecovid unotoriska because nde ndichida mari Mubhawa akavharwa panika kunoka hatombovhurwi ese Mubhawa akatenderedza panapa mashops ese neekutauni hapana kana Mubhawa rakavhurwa saka tiri kupona nekumashabhino unotongoriska imi munenge munongoda kuMubhawa nekumashabhini ko maontaura kuti hanzi kune vanofamba nemadzimotikari mahombe matraksi waripo ipapapa vematraksi mune zvikwata aiwa tine zvikwata kunewo mudzimba vanonge vachibvawo kumba kwavo vachienda kumatraksi koitawo isusu wekutouchline isusu tikusuku wekuhotspotika kutouchline ndokwamune makamira vamwe vanomira patouchline pasera motorwa vanotorwa ikoko totorwa asi handipinda hangu patouchline ndotonyatsoda imomo hamuna here kwamunonotsvaga mishonga yekuita zvamuri kuita kuti muite rombo rakanaka hatiite zvemishonga kugeza Mubhawa munoda kugeza varume vanoda munhu akageza kugeza chaiko chaiko kunyanzonzwa kuti nini panapa uchipfuura pane murume sanocheuka kuti yai what's wrong with this lady saka imari yevarume vasingapfeka kutora riski tora riski umwe anogona kuti nini short time ndokupa 20 asina kondomu asi nini achipedza nekutononoka gedhi repachipatara nekutovaudza kuti ndaputikirwa nekondomu handichati ndanyengwa nyoroba nokuti ndotukwa ndaputikirwa nekondomu saka hapana here chinongondikasikawo kundibatsikidza because 72 hours dzisati dzasvika nyangwe ndiine changu asi ndoda kuramba ndine changu handichada futi gamatoxi yomwe munhu ndobatsirika neprep ngandimbodzokera paHIV apa makazviziva rini kuti ndo zvamuri ende zvakanga zvaita sei ndakaenda paklinika vachida kutonoona hangu hanzvadzi yangu anga ari sister inchaji papa auyawo kubva kumusha achinjirwa kunoku nandine kachiwanga aka patonditi unozivaira kuti chironda ichi hachipore kana uri HIV positive ndikati kana unonyepa ichi ndikati kana handina AIDS bai nandori neimwe shamwari yangu yakazoshayawo hayo ndikateresa handitotestwa patasvika vatatestwa tikati musatipe counseling ingoti testai chete vatatestwa neumwe wangu musi wa11 November 2003 handiti tatestwa neumwe wangu bhobho tichingobatwa HIV yedu positive takangodenzwa kuti musatipe counseling ingotipai mapiritsi zvikanzaiwa ndo mazuva mapiritsi paaitanga wanzuda kutanga watorwa CD4 count wozondii kuti uzoende paati tikati isusu musatitaurire izvozvo handimatibata taudzwa CD4 yangu yakatoita sei yakadonhaka pamuchatora CD4 count yomboenda kwamurehwa kulebhu yozodzoka
mahours mangani mutona imandiudza kuti ndiri positive amoti pfungwa dzangu dzotoramba dzichiserera pasi saka manje patatopuwa mapiritsi edu ndikati anomwiwa sei. Saka kubva ipapo ausati wambokanganiswa una handisati ndakatozobara mwana wangu 2013 neumwe akatoshaya last year August anga story futi positive. Kwakashaya nei mwana? Akangochema patongobuditsa ropa mukana nemunhu kwautofa. Aine 7 weeks. Iyo ndinoona ungataurira vamwe varume vari kunze ukoko kuti munhu anooneka ari HIV positive ane chirwere ichi vamwe vanoti anooneka zviratidzo zvichiri kuitika here mazuva ano kuti unoona akusisina izvozvi can you imagine kuti inini am positive? Can you believe it? Asi kana ndisinganditozvitaurawo hama iri irasta rangu ibvudzi rangu iri harina kana kuihwerera African king. Ndinototaura saka zviratidzo hazvisi kunyanya kuoneka mazuva anofarira munhu kutestwa kana watestwa inwa mapiritsi mazuva ano kune dolutegravia 72 hours unenge watodzoka zvamuriso. Saka varume vanogona kunge vamwe vari kuwira mushamwari dzavo kana kuti vasikana vari kuwira muvakomana vasingazive kuti ndozvavari nekuti hapana chiratidzo chinenge chichioneka. Because mazuva ano musambonyeperwa kuti hanzi unonzi unowa mapiritsi saka onekwa so kunyepa unonge unotitidza. Saka vanhu ngavazive kushandisa protection. Iwe unonge uchiti uri kufikisa umwe munhu yeti iwe ndio uri sei ukuti wazvifikisa. Otherwise inini yangu gamma tox yakafanana neyangu inini ndakuita TND target not detected pamushini handisisina chirwere kana ndikanotestwa ndiri kuonekwa ndiri negative asi hazvirevo kuti handisi HIV positive. I'm positive nendine one soldier rakamirira kupasa anoida ende yangu iri strong than yose yauri kufunga kuti nini uri kundifikisa. Une HIV yakasimba because ndane time ka ndichinwa mapiritsi iwo yako ichiri loose. Inini rangu masoja esasimba zvokuti wani rikakuwinga iwewe gone. Vana vanozero ndobasa rangu ndinotovaudza kuti vanangu inini ndiri positive. Saka ndikadzika kumashops mukaona 7 dzachaya musina kudzoka pano teerai nepiritsi ndifonerei muri papi ndokuudzai vanouya nepiritsi nechigubhu chemvura ndotodenzwa unzi tete pechimukudiwa pausera ndotoenda nchimhanya ndotonorowa ndichitorowa zambezi rangu mapiritsi eHIV mapiritsi eHIV ako iwewo uri kuti dzimwe nguva unoigirwa kubhawa ari patishu mugaba rawo ari mutishu woskopiwa ndotovhura ndotorowa Kecha ndotovhara ndotidzokerai kumba kwedu padhuze apapa. Zvinozowirirana nedoro rekushanda kwemishonga izvi zvakutowirirana mazuva asi handina anambopera ndakaita problem kana 1 ende chandofarira kuti pachiwiri handambopera ndakarapwa siki ndangorapwa HIV yangu asi handiti angudzinye kuti ndoda kupasa anoida kuudza because inini ndinogona kuzoenda kujerika nekuda kwako munhu. Saka kuna varume wokuti unogona kuti mutaurira tipo makadi kana murume wokuti unomutaurira kuti uri HIV positive uri kunwa mapiritsi agoziva zvese izvozvo asi zvakadaro kunyange wamuudza izvozvo anotaura kuti anoda kusangana newe usina dziviriro iye anenge atoriwo positive. Ukaona munhu anodaro because ari negative chaiyo vanhu vanotya HIV. Basa renyu nderemurima ausati wambotorana here nemunhu anganga ariwo kuziva kana kuti woukama wozozviona kuti ndakatombotorana nemwana waba munini wangu ndisingatomuzivi lucky enough ndinyepe zita nyangwe ndiende kupi. Wakasangana naye Mubhawa ndo amatorana ndo amaenda kumba makazozivana zvaita sei? Ndakatoti baba wangu chikuka amene ndakadonedze chii ndati baba wangu chikuka chikuka wakupi ndati wekuno kumacheki zvanzi unozivana chikuka uri kwaTsapeni ndikati ndoziva ndanani wako bandatotaura ndikati wane wana wanonzi ningi naningi naningi yakutoti inini ndini Christopher ndasaka uri hanzvadzi yangu. Saka hamuna zvamakazoita here? Hatina takatodzoka Bhawa ndikatomutsvagira bhebhi ndikatomuka kuenda mbako bhebhi ndikati muroora mukaubikira hanzvadzi yangu koza ibude isina kudya mari yake
nyatsoshande